Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Makadi zvenyu mukomanasha. Ndaiwe nedambudziko rangu. Ndovimba kuti muri yeZimbabwe ichakwanisa kundibetsera. Chitupa changu vigai. Kuviga chaiko kure. Nekuti pane vamwe vanhu vanoteerera chirongwa ichocho vanokwanisa kundiziva. Nyaya yangu yakati rebei but ndichangotiwo gaga. Chatanga nekumhuri kwababa vangu. Kumhuri kwababa vangu vakaberekwa vari 8. Vasikana nevakomana. Pa8 ipapo 2 ndo vachiri vapenyu. Vamwe vese vakafa. Munhu akapedzera kufa ndigogo vangu. Vane 3 years vashaika manje. Vakashaika vane 110 years. Vachigara havo mutaundi. Kumusha kwavo kunga kuri kumandarweni. Vaigara mu2 rooms. Asi 2 rooms iyo ichiripo nanasi. Ndoma tikangokurirawo imomo vazukuru. Vana baba vedu ndoma vakangokurirawo nana tete vedu vachizoendawo kudzimba dzavo. Asi nanhasi 2 rooms iyo ichingoripo. Mwana wekupedzisira mumhuri mababa vangu ndiye mupenyu. Neanotevera wacho ndo vasara vega vari 2. Vazukuru vese pane vamwe takawanda. Vamwe vakashaika. Vamwe vachiripo zvavo. Asi pavasikana apa hapana watingati anogara murelationship. Hapana. Ungangoitsawo mwana wako wozvionerawo zvekuita. Nekuti hapana paungati ungaende kumba. Unenge uchinogara kupi? Kumba kupi mu2 rooms here. Ini ndiraiwa munhu aigona kuchikoro. Asi pandakasvika grade 6 handizive kuti chii chakaitika kwandiri. Handizive. Ndikabva ndangoona dima chero dima rega. Kana nanhasi. Kuverenga ndogonawo apo neapo, kutaura chirungu ndogona kuchitaura. But handizive kuti chii chakaitika. Marelationship edu haagari. Kana ndiri seni ndatambura mukomanasha. Amao ndakauya ari ine muno muSouth Africa. Asi hapana chandoti changu inini chocho handina. Chandinotiwo changu wenini chinongozikanwa nemunhu wese mwana. Ndo ndakapiwa mwana 1 wandinaye. Baba wake vakashaika. Kubva ndiuya mhino ndane how many years? 10 or 11 kana 13 anosvika years ndiri muno. Asi anambotambira kana kuti 150 kana 100 something rand. Mari anongotambira inenge iringori pasi pe100 rand. Ndakada kushandira munhu. Gore rinori ndo pandakatowedzerwa kupinda mu100 rand. Handizivi kuti wangu munyama here kana kuti chii. Vanhu vakanetsana, chewedha ndiripo wedha handipo. Ndinongoblamwa ndini. Pakashekwa kana chinhu kana pakaitwa sei panonzi ndini. Kana pane munhu andionawo kana kuti witness ndo ingatozondomirirawo, ndiye munhu angatozwe mununuri wangu. Handizivi mukomanasha kuti rangu idambudziko kana kuti chii mukomanasha. Hapana chandinoita nemaoko angu. Ndikamboti ndimboendawo kumba ndakaunganidza mari. Yese yakabiwa 9.5 yakabiwa yese. Ndikapudza ndikaita how many years kuti ndisanganise mari iyoyo. Misodzi yangu inodona. Zvangopera zvakadaro mukomanasha. Saka ndoda kubatsirwawo. Ndibatsireiwo mukomanasha. Kana pane zvamunoda kuziva zvakawandisisa. Ndikutoshayiwa kundotanga papi ndienda papi. Ndibate panhamba idzodzi. Ndiri free ndokuudzai zvese zvamunoda kuziva pamusoro pangu munongondiudzawo. Moitawo ndibatanidza nyaya yangu. Uzi ndatambudzika. Handizivi kuti munyama here kana kuti chii. Chero ndakapinda murelationship zvakatooma mukomanasha. Handikwanise kunyengwa nemunhu asina munhu wake. Kana kuti friend yangu chaiyo yandingaisa kuti friend yangu. Boyfriend yake anokwanisa kutosiya friend. Vachidana ane friend yake anokwanisa kuuya kwandiri. Ondinyenga futi. Handizvi. Ndikada kunyengwa nemunhu anenge achinzi haana munhu. Tongogara kana 2-3 months.
ndotozozviziva kuti ane munhu wake, ndosiyana nazvo. Ndinenda kunze munhu akaipa futi. Ndibatsirewo mukomanasha. Handizivi kuti ndezvekumhuri here kana kuti chii. Chero izvezvi ndakanzoenda kumba, ndingenzoenda kumba kupi? Kuvabereki vangu mu2 rooms here? Ndibatsireiwo. Ndibatei panhamba idzodzi zvamunoda kubvunza ndokupindurai. Mukomanasha, ndosoka ndati zviri pandiri zvakawandisa pamunhu 1. Ndiri grade 5 zvandakuudzai. Ndaikatenga kunzwa senge like ndoda kurara nemunhu but ndisingazivi kuti chii chiri kuitika pandiri. Chero ndiri kuchikoro zvikangondibata ka ndakandisingaise chigumwe pandiri. Zvainzi chimhandara maoko asingaise chigumwe pandiri but ndaisa makumbo angu pasi pembedha ndomabatanidza tightly. Ndobva ndatobuditsa zvanenge ndoda kubuditsa but ndanga ndisingazivi chii chiri kuitika pandiri. But nekukura zvikaranga zvingoriwo pandiri izvozvo. Handiise maoko angu panhengo yangu but ndinokwanisa kungobatanidza makumbo angu zviri tight ndobva ndatoproducer. Handitombozive kuti chii chinoitika pandiri. Pari zvino ndaane sari munhu 1. Ndakakura ndisina kana mapimples but pandakatenga kuenda kumwedzi ndikabva ndabuda mapimples kumeso asingaperi. Anongopera kana zvema-hours kana zvema-days zvotanga futi. Handitombozivi. Kana ndakakuudzai kancho ndikakupai namba dzasisi vangu vari kuCape Town, unozvinzwira mega. Vatone dambudziko. Vamwe vacho vakuru vatinoti first born mukomanasha hatombozivi kuti chiri kuitika kumhuri kwedu. Izvezvi vanogara mu1 room asi amwenewo vakatora vana vakavaisa kumba kwavo. Sesi vangu vanotenga chikafu chekune vana vavo vobhadhira rent mumba mavo asi murume anaye, asi murume aripo. First born yasisi vangu inonedza gogo kuti mama, asi andambozviona inini. Asi ndozvinotoitika izvozvi, ndozvinotoitika. Upenyu hwangu handimbozive kuti hwakamira sei mukomanasha. Uri kuenda kupi uchibva kupi handitombozive. Ndingori munhu anongoraramawo njenje, zvongoti zvarabudawo ndakuenda kune rimwe zuva ndozvandingori. Handitombozive kuti zvichaperawo rini. Chio ndikanzi ndaita mari, ndoita plani mukomanasha, ndoita plani nemari yangu, asi mwedzi uchipera ndenge ndisina kana hwa. Ndakatenga foni hainombopedza kana 2 months, yanga yatobiwa kudhara. Ndibatsireiwo mukomanasha. Nyaya dzacho dzakawandisa. Anything zvamunoda kuziva pamusoro pangu zvimwe zviripo but zvakawandisa zvekutaura. Anything zvamunoda kubvunza pamusoro pangu I can explain. Vedare ndo message yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section kana kuine kwamunoziva kwekuti vakaenda vanokwanisa kunobatsirwa ikoko. Please ngatinyorei mucomment section kana kuti munouya kuinbox kwangu toona kuti vangabatsirikana sei. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Pane chiitiko chakaitika kudomboshava kuno, kana chaitika kudomboshava kuno. Kune murume akauya achitsvaga pekugara. Murume uyu zvinotaurwa zvinonzi akabva kuinyanga. Abva kuinyanga murume uyu achiuya kuzoita kunge munhu uya ari kutsvaga pekugara, sezvo Domboshava iri guta nzvimbo iri pedyo neHarare kunowanikawo maopportunities akadaro daro. Agara murume uyu akauya aine mukadzi wake achibva kuinyanga, afunga nemwana mumwe chete. Murume anganga ane makore angaita kuma 34 35 kusvika asi ari pasi pe40. Saka vakati garei ndokuzoshanyirwa nemunin'ina wake, munin'ina wemukadzi mumakore iwayo, mazuva iwayo. Vashanyirwa nemunin'ina wemukadzi bva vatogara. Munin'ina wemukadzi vati ndakuenda kutakishopu bangu rundiperekedzei, since kwanga kwanoti dokei nze kwakutanga kusviba paya. Vakunodzoka ndokubva murume uya afungira kurepa mainini, vaanovatadzirira kuvarepa
svikira avanyika mvura akuda kuti vaponda. Nyaya iyi ndobva vatosungwa vatendeswa kujeri. Zvinofungidzirwa kuti murume uyu anogona kunge anga ari munhu aipota achishandisa futi mishonga. Paakasungwa pai ndipo akati varume mimi mhosva dzandakatiza kumusha kwangu dzakawanda zvakatopupurwawo nemukadzi wake kuti ndosaka ndochikonzero chakaita kuti tiuye kunoku, nekuti kumusha wamunhu uyu akasiya aponda vanhu vanoita 3 akarepa vamwe kusvikira arepa hanzvadzi yake akaita mwana naye. Saka kumusha hakutogarika, ndosaka takatiza takauya kuzoita se kuzombopotera kunoku. Ini ndakafungirawo kuti pamwe munhu zvakapfuura ndisingazivi kuti nyaya iyi yakatotanga. Ndokubva aenda, ndobva atoti asi Christmas ndinotamba ndiinemi, ndokubva anodzoka. Adzoka payapa ndokubva akazonobatana manje chibharo manje neni. Adzoka kwekwe ndobva asworoora mumwe mudzimai muraini anga azonotora mugaro wedomboshava manje adzoka kujeri paya. Ndobva vagara vanhu vaidanana chaizvo, kudanana zvinoshamisa. Ende iye munhu wanga ari munhu akapfava wekuti haungamutarisire kuti munhu akaoma. Vagara paya. Chakazoshamisa vanhu ndechekuti musi unova musi wechina svondo rapfuura iro riri. China svondo rapfuura, ndoda kuti muzongondiisirawo madhetsi ipapo, handina kalenda. Murume uyu akatobva pamagirosa aine shamwari yake mune zvakanaka. Asvika kumba kwekwe ndokubva vatopinda mumba nemudzimai wake. Vanonzi vakatanga kunetsana mumba imomo. Pane mwana mukomana angave ari kumaform 3 form 4. Ndokubva aita se aipota achichajisawo foni pamba paya. Ndokubva atoenda pamba paipa achiti anotora foni yake. Ndokusvika pamba paipa pakaita sei vanhu vachiratidza kuti vari kunetsana, zvikutonetsana chaiko. Ndokuda kuita se kupinda. Akuda kupinda mumba mumwe ndokubva adziviswa hanzi kwete usapinde. Mudzimai wangu haana kupfeka. Panzi mudzimai we haana kupfeka, ndobva atobuda mukomana wewe. Patodzokera patikashamisika kuti vanhu vari kunetsana, bati gare rega ndichidzokera ndinotora foni yangu. Ndokubva asvika ndobva aona mumba vaive pane rima pasina malights, hapana vanhu, asi hapana kukiyiwa. Semwana anga akajairira pamba paipai aipota achitombopinda achichajisa foni yake kana kutora foni yake kana vanhu vaive vasipo. Ndobva angoitawo semazoise ndobva avhura dhoo, ndokubva anopinda mumba muyamwe. Apinda mumba muyamwe paatotora foni yake, pakunobuda ndokubva hakwa negumbo. Panyanzwa kuti ndahaka munhu kochii, pabatidza achitochiye foni yake tokuona gumbo remunhu. Akanotarisa gumbo remunhu paipai atoona kuti aiwa pakazara ropa. Vabuda mwana uyu achiridza mberi achideedza vanhu. Mukudaidza vanhu muyemwe ndo paakazosangana nenhingirikini uyo nyakuponda. Zvinoratidza kuti mudzimai anga apondwa nemurume wake, murume atotiza. Ndo pakazobuda manje inonzi chii shoko rekuti mukosha webva achifonera mbuya wake mai vemukadzi kuti enda munotora mwana wenyu kuenda musiya ndamuponda. Vari mukutoshamisika kuti chokwadi here chii chiri kuitika. Uku vari kufonerwa nevanhu vanga vazara pamba paipai after mwana uye adaidzira kuti pane zvaitika. Vari kuuya toona zvishuwa mwana aita se apondwa. Mwana akatemwa nemapadza, kubayiwa nemapanga. Hameno kuti hondo yachanga yakaita sei. Nanhasi vanhu havasati vanyasoziva nekunzwisisa kuti vanga vatadzirana kusvika papi kusvika vazotemana kusvika pakadaro. Vagara vakadaro pagarwa 2 days 3 days. Mukomana since murume abuda akatiza
zvazoonekwa nezuro ndio mufananidzo urapo uyo wanda kutisenderayo azowanika manje murume uyo akazvisungirira kumagadheni. Ndo chiitiko chechimwe chaitika kudomboshava kunzvimbo inonzi kwaMutonda. Mwana musikana akapondoka uyo anova mwana wamwe sekuru vanonzi sekuru Malasha Lancelot mudunhu redomboshava kuvhileji yekwaMutonda kwashema kwasadunhu munyawiri ndo kwakaitika chiitiko ichi. Koita chimwe chiitiko chakaitika mudunhu rimwe chetero, dunhu rekwagovera kunonzi kwamunyawiri zvekare mashichina mhora kuri kudomboshava kumwe chete ikoko. Kune mukadzi zvekare akapondwa nemurume wake mushure mekunge vatanga kunetsana nenyaya yekubika. Murume achiti pese pese paunondipakurira haundipakurire nyama yakaringana, zvoratidza kuti unopota uchichengetera imwe yekuti upe zvikomba zvako. Nekuti pasi pandinobva kubasa pane bhutsu dzandinoona pano, vanhu bva vatoita mhirizhonga, bva vatonetsana kusvikira murume uyu zvakare aponda mukadzi. Zvoratidza kuti pane mhepo yatisimukei yemadomestic violence munzvimbo kana kuti munyika kana kuti mumusha. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu. Mapictures acho andatumidzirwa anotyisa, asi hanzi ndo zvakaitikawo kunzvimbo uko kwavari. Please let us talk about this issue in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.